nyaya ndinayo nhasi uye aramba kutaurwa zita but angoti ndikuudzei nyaya yake kuti nyaya yakamira yakaita sei. So ngatingotiwo munhu wedu uyu anonzi Peter so that it makes my narration easy. So Peter anoti aishanda at a certain mine yaaramba kumenshina zita maybe atya kuzosungiswa munongoziziva. So Peter anoti he was one of the gang leaders or masupervisors evanhu vaaishanda navo. One point in time mumwe murume akafira pasi pemugodhi, but secustom yepasi pemugodhi yekuti vanotoziva kuti munhu akafa kazhinji kacho vanozotsvaga pamarelatives pamafamily members, angave mwana wake mukomana mukuru ndiye anovanzi ngaauye ashipinde paposition yaishandwa namudhara so that vanokwanisa kubatsira kuriditira mhuri. Peter anoti baba vakaita zvokutsikirirwa nematombo, chikwera chakadonha ndobva wafira pasi pemugodhi, vanhu vatochema then mhuri yakazosarudzawo mukomana angaenda unoreplace baba ndobva yauya. Nyaya yake inoti yakatanga yakadai so paaitungamirira vakomana ava a group of 8 boys ndo inenge chitonzi shift. So shift yake iyi yaipinda manheru, vakatanga vachiti vaipinda pasi pemugodhi varipo 8, asi chaizoitika vasvika pasi pemugodhi pepai supervisor vaiti vaiverenga vanhu vona vanhu va9 apa anenge apinda nevanhu 8 pasi pemugodhi. So zvaimunetsa supervisor kuti uyu wechi9 chii kumbonyatsoitika. Munongoziva pasi pemugodhi panoitwa lashing, vanhu vanonge vachifoshora. So chaitika ndechekuti paanenge vatanga basa pepai ava vanhu 9 ava vanhu vanonge vari busy kani kufoshora, uyu munhu wechi9 aitouya but kuti aitete kunoti kuti ndiani munhu uyu aingoti maybe it's just one of the boys vandauya nayo. Zvakaramba zvichiitika up until azonyatsoda kuti rega ndinyatsoona kuti chimbori chii chiri kukonzeresa. Remember section yavakashandira iyi ndo section yakafira mudhara weuye muridzi wemwana akazouya akapinda pagroup revanhu ava vakazodzika pamugodhi vari under supervision ya Peter. Mwana wemudhara akafa uyu anga aripo vanhu 8 vaipota vachiuya pashift iyi vachitoshanda. So Peter ari kuti taiti tikashanda pepai 10 minutes break tombozorora, but uyu wechi9 uyu mudhara wechi9 anga asingazorore aingoramba achirova basa zvototi vanhu vainge vakatogara pasi vaitomuwanzira ayo ozorore chikwenewo, but mudhara haanambobvira avadaira, haanambobvira ataura navo. Munhu aingogara akaisa hovhorosi yake muchiuno, light rake riri pamhanza, foshoro yake ichitorohwa. Zvinhu izvi zvakaramba zvichiitika kusvika rimwe zuva supervisor Peter bva vati nhasi ndodoita zvivindi, I want to confront this guy. Imboona kuti chii kumbonyatsoitika chaizvo zvine mufeso. Supervisor vakashandisa intelligence. Munoziva kuti mumine hazviite kuti uende unoudza masuperiors ako kuti munomutoshanda nechipoko, hazvitaurwa bho zvinongochinzi kuti unokwanisa kuzotyisidzira vamwe vanhu vanotadza kuzoshanda. In fact basa rako iwo rinogona kutozotokuperera. Andimukona inyaya itori serious, inyaya inototora serious matter kuti izvi zvazvitaurwa pasi pemugodhi. Saka supervisor vakafunga a way yekuti vangaite kuti vanyatsota find out kuti chinhu ambori ani munhu atoshanda naye, because every time now ndikutokalculate vanhu, ndikutoverenga vanhu vangu ndosandadzika pasi pemugodhi, then I'm realizing kuti uyu munhu wechi9 handinaye palist kuti nditi ndambomuona achipinda kana titi munhu anga ambopinda asati asvika. Zvinhu hazvisi kuita every day here for the past 2 months ndikushanda nemunhu uyu. Pese paaibvunza vamwe masupervisor anenge azouya for the next shift, masupervisor ayaitaura kuti isusu hatina munhu watiri kuona. So this other night supervisor vakafunga kuti okay, to confirm regai ndipinde neregister, nhasi ndikudzika naro pasi, handisi kuverenga vanhu, handisi kumaka register tiri pamusoro, ndichamakira register taapasi. Vari pasi pepa supervisor akabudisa bhuku rake bva atanga kushedzera mazita. Shedzera mazita bva atosvika pamazita 8 eya, atona mazita atasi akwana vanhu 8 vanhu vake. And then aimaka register munhu uyo haana kunge aoneka. Munhu uyo aizooneka vanhu vatanga urova basa, ndobva vatanga urova graft, ndobva vatona koshasha iyi iripo, hovhorosi iri muchiuno, light riripo rakatobatidzwa, basa mufesa kutorova foshoro baba, graft iri kurohwa baba, zvekutodaro. Uyu ndopa akazonyatsobhilivha kuti I think munhu atokushanda naye panapa uyu haasi munhu ichi chipoko chatokushanda nacho ichi. Peter anoti akafunga strategy yekuti rega ndiburitse vakomana vandinawo munomu vaende panze so that tosara tega munomu nechinhu ichi.
ndobva ndaburitsa because tikangoziva chedu kuti ndaziva kuti chipoko panogona kuitika zvimwe zvinhu vanhu vanogona kutofa ipapo vakatowanda. So Peter akashedza mukomana wekutanga ndobva amuti ndokumbira uende kuworkshop. Wakaenda kuworkshop uchanonotora pane matools andinoda kuti uye nawo kuno andakanganwa pane zvatools zvatazonzi tiite saka ndonotora masini uye nawo. Mukomana ndobva abuda. Mukomana achisvika pasurface anotaura kuti akabva afonera mufesi uye aenda ndobva amufonera kuti fesi wangu ona ndatoona kuti nhasi basa riripo iri ichi masumosmo saka iwewe usadzoke zvako chibva watoenda padeni pana ndada kuti ndikuudza vamwe wako vachita vachinzwa vaizofilo jealous iworo hako pasi komana rovaro apasi kwapera kuzvi 15 minutes Peter akashedza mumwe mukomana kati aona shamwari ndatumira mukomana iyoyo kuworkshop kuti anotora masini nanhasi asatadzoka maybe ari kumashaya chimutevere unomubatsira kutsvaga masini paaya so that mukwanisa kuzodzoka mese time when time pane time apa basa unofanira kupera riri kuno. Komana iyoyo ndobva ati haisi nyaya ndobva atora cage ndobva aenda kusurface. Achingosvika kusurface supervisor wabva wafonera mukomana ona nyaya ndakuudza panapa ndeyekuti ndaona kuti basa riri kunoko ishoma saka iwewe zvawachangoitawo nhasi ndakupoka early off mukurumbidza mungonota se munozorora boys muri kushanda muri kundifadza imi muchienda ichi tiende padeni mumwe wako uyo atoenda padeni chiregedza kudzoka kunoko. Mukomana ndobva atofara pepe ndobva aroora saka zvakaramba zvichiitwa kusvika vasara iye the supervisor nemudhara chipoko. Uku mudhara chipoko ichi chikurova graft achinene zvikuitika musection graft iri kurohwa baba. Supervisor ndobva wafunga sana panapa ndoita sei vati kune mudhara uyu mukuru panapa vakomana vandatumira kuenda uku nanhasi havasati vadzoka. Rega ndichivatevera ndinoona kuti chimbori chiko chaitika chikuita kuti vese vabva vanonorovera ikoko apa une basa richiri rakawanda. Ndara kakubata chipoko chinomudaira chakaramba chirwa graft ndara ndobva rova mabhero ake cage ndobva yauya ndobva yamutakura ndobva vaenda kusurface kwakuenda padeni ndobva azofonera mangwana makuseni timu rake raishanda naro riri ndobva auya zvakati guys inini zvandiremera kuti nditese ndiregedze kutaura nyaya iyi ameno kuti ndichadzingwa basa here kana kuti handisi kudzingwa basa but nyaya iripo ndeyekuti imi munhu atiri kushanda naye pasi apa muri kumuona sei timu ndopa rakavhara bengenuka manje zvishuwa ini ndaida kukubvunza iwo kuti munhu uyu matiri kusangana naye panapa wechinainoni ambori ani kuti umutarise fesi yake haumbokwanisa kuona kuti fesi yake ndiani saka ndachitoshungurudzika kuti munhu uyu ari kubva kupi ndiani vanhu votanga kuti zvishuwa uyo mukomana uyu muridzi wababa akutoshedzera kuti zvishuwa neno ndotozvishayirirawo kuti ndiani munhu vanhu vakuti kutya pepaya tinongere toshanda nechipoko supervisor vaenda kumasuperiors ndonyaya tikasangana nayo masuperiors vashedza vakomana ndobva vatoteseva icho zvishuwa tine munhu zvishuwa tiri kusangana naye ati hatisi kuziva kuti munhu uyu arongorova graft rafiraka akatopedza isusu patitobuda hatisi tikuzoreka tabuda tanhamba yedu atangopinda nayo iye ari kusara pasi kuti izvo ari kuzobuda nguva iyi kanotaita sei hatisi kuzviziva izvozvo ngona masupervisors ndobva ashedzawo Peter ona nyaya yekufunga kuti Peter vatoti inini remember incident yakaitika 4 months ago ndaro yakafa mwana uyu ndiye watiri kushanda naye mukati havasi baba ava here muridzi wemwana uyu ari kuuya kuzobatsira mwana wake kuzoshanda nesu basa maini ndopa vakatokatyamadza kuti zvinogona kudaro kuti ndara weuye anogona kunge ndiye akumuka basa saka toita sei vakabva vangodeclarewa kuti I think it's better, it's wise and safe kuti section yoyo ite se ivharwe section yakabva yavharwa then mwana uyu angapiwawo nzvimbo yekuti ashande pamaina apa akabva angoshandawo 2-3 weeks ndobva atsvagirwa mhosva fanzi aita mhosva ndobva adzingwa because vanga vakusada kuti vaite sei vasanganise pazoitika njodzi vanhu vakusangana nezvinhu zvakasiyana kuvharwa kwakaitawo section akunozombobvira kwainzwikwawo futi nyaya dzemunhu aimuka achishanda nevanhu asinganzwisisike kuti abva nekupi. Guys, anyway, this is Zim Untold Stories pano pa Sliq Media TV.